Sarani mulewiwe nema ukabusa nokushandisa. Sarani mulewiwe nema ukabusa nokushandisa. Chiroisa minamato nyengerera uone. We need the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. Sarani anongo wawana ukasina kuswera. Usaka wanu wekunotana wokugena. Saka usabusa wangu jingo jengerera. Kala ulipa mina marongo watose. Sarani mulewiwe nema ukabusa nokushandisa. Sarani mulewiwe nema ukabusa nokushandisa. Chiroisa minamato nyengerera uone. We need the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. Aha. Naroti niimbe kasongi kakanda nilikuziwa kuti Satani mulewiwe nema sirere. Yes, prija banda. Ngwalira Satani anokuita kanyama kauli. Kutokushandisa chaiko. Sema shandisira anoita wanu muno muchechi. Atisi kutaula vanhu vale muno muchechi. Muri kutaula munhu wese kuti Satani anogona kukushandisa. Imuri kutaula vapi mimi? Asi munawo awo makananga. Aiko nandine munhu yo ndakananga si ndine chichemo. Chichemo ichi chiri kunangana nevarume vemuchechi munomu. Yes, vaita seko iyo mai Mozesi kunze kwekuti varume vadaire iwewe tucha utodaira advocate of men's affairs. Uri kutaura chiko nyarara kunzwisisa kuti varume vacho vatadzei. Kunzwisisa chiwe mirira kwenyu kwene Alice tagwira uko akusi kwenyu ndeke varume please. Andisi kuziwa mkugeza muri kugeza yenyu asi pane chiri kushota. Kona dikirailo munono wa muchechika nenge mwakafila chidembo mumatreusi menyu mwapomu chiri kushota. Muri kuita sei mimi abanda wali nani nogala ndiri pa side pa vanonuirira abanda secret yenyu munodzifambisa sei ndo uku ku side uko andina kana nemulomo nako iko asi papa shuwa murevi nema mino ngoti platform yati mazoshandisa ndoisira but chingoita kuti varume vese vadzidziswe abanda chimbodzidzisewo vana kuti vanogeza sei. Kugeza vari kugeza but pane chiri kushota. Imi mabhanda munozvifambisa sei kuti muitewo zviri nani? Vadzidzisei ana Chisale nana Chikabudura. Nothing much. Handina izvo ndinoshandisa zvinodhura zviri very expensive. Ini nongoshandisa maproducts VIP break ndeayo ndinoshandisa. Notogezawo neshower gel pa perfume apa noshandisa VIP break pa sipo chaicha notoshandisa VIP break. Ndizo ndinoshandisa kuti sometimes ndiluke young seizo dilika ndi VIP iyo and apa aidule it's very affordable. Ma products acho iwa VIP alikutowanikwa mu Pick n Pay country wide Zimbabwe yese mu bola chaimwe alimo country wide mu Cash Choice Cosmetics Chinoi Street mu Harare ku tax shops uko and cosmetic shops in town alikutowanikwa akachipa. Saka imafana imimi Chisale neningirikini nechikabudula msiyai tsika ikunuira vanhu ene munotenga ma products VIP olo imimi ku congregation ukati sikuda vanhu vanonuira vamwe ende mukatenge VIP ningirikini ma products VIP muite vanhu kwavo pa vanhu. Yes mwazinzwa kaikona next time aikona kuya muchinuwa nenge dzikolopo ze last year